nditoona umbozi kuti shuwa munhu wokutaura naye kuti ndoonoda naye zvechokwadi usiri umbowo kuti tazoya kudai handiti watinoona kukubudzisa kuti nomunogona kuona umbowo utari munhu kagara toti tinodanana izvi ndatoona kubudze tinodanina wacho kwete mukadzi. Saka Mukoma uyu wanga wangoda kuita part time naye handiti kwete nandauka ndakataura naye semunhu wakataura ndisina mukana kuti kanzi kana paanode munhu makandiona iwe ndikapedzera dare nguva nyaya iripo ndeyekuti ndabvunza kuti baba akaro ndiani 1 ndikabvunza kuti isisu waishaya mukana nekuti iwewe ndione murume ndiani uyo zvaanga asina murume uyo mukana wawe mushaya kokumuonera wamushayira papi anytime anenge angori ready anga achiblokwa nenyaya yekuti ane murume ndeupi iwe unonzi andisarako lengishasani murume wako auna here atauri kumbako fika utipe mhikotoni murume wako anonzi baba akare anonzi baba akare murume wako wataura ko baba akare ndiwati masiposape andiyepese iwewe wakazviziva kuti uyu ari murume wake pamusoro ichangamirwa kuzviziva ndakazviziva kubudikidza nekuzwa naye kuzi baba akare ukatowaifana baba akare wakazviziva kuti ane murume uyu ndakazviziva asi wakaramba uchidanana naye ndinazogoni iripo ndeyekuti uri munhu anodanana nevakadzi vevaviri baba akarona iwe wakada kuti zvawadanana neuyu udanana neuyu vese ava urikudanana nazvo murume weuyu akauya muno kudara achitaura kuti iwe wakadana nemukadzi wangu unoti pane murume weuchangamiri wangu adina zvino apa pane chokupikisa ndo pane hombo hwatawana ipapo chokupikisa chii kuchangamiri wangu aiwa ishedziro baba wakaro hanzi dedza baba akaro iwewe vadezi vatsimudzi zitairi kuzi babwani zita rako mamufoni rakanzi baba wakaro. baba wakaro wacho ndevapi tova madididaizi pandaisida kuti iedze kusanangura pamabvunza saka ivo chauri kuramba chii handiri kutipoka nepakandifuona handiti uyo achititikenda kudarwini aititikenda baba mukuru baba akaro kozi baba mukuru naiwe ndizvo iri zvekutaura zvekutaura zvekutakomana hatidi kunetswa nyaya iri baba ndeyekuti mukomana kauri mukomana uyo ari kuratidza uchenjere ndapika mhiko pamberi pamambo achitinyebera mambo wedu varidzi vedu zvinoizvo zvauchaita uchabhadhara varume vaviri kuti vakadzi vazvikura kuti vese uri kudanana navo nokuti iwe uri kuti baba akaro ndo vanga wafira iyo yatosikireti mweya wakuvhura kuti dare rinorione zvakare kuti udanane futi nemumwe mukadzi wemunhu wataura kuti ane murume wake saka kuti vese uyo ane mukadzi murume wake uyo ane murume wake saka zvikureva kuti munomu muchaita nyaya yatudza uchabhadhara nokuti uchenjeri hwako hwakuchenjera washayako kuenda nokuti vanga wangobvuma mhosva yavanga wakatarisana nayo iyo watofukura nyaya wakutoisokosa yanga yakarara kuti dare rino namambo waone kuti pane nyaya yangani pamusoro iyi regai titenderere mberi ne2 chete mamessages aya 2 chete tinzutataramba tiverengerere ndapfumba pane nyaya yandanzwa yechokwadi here
hanzi kudii naidhedhi hanzi maitero vauya kusiyiwa nekuda kwemameseji akaonekwa mufoni kumba zviri kufamba sei ndei ingamahwanisha saka tonyepa tichiti kudii kangonzwawo kudaro kasira kupindura unongoti haasi asisi vako ndaako pakaipa here mashoko ekupiwa zvawaita iwewe mira wauya kuzotongwa wauya kuzotonga mambo nyaya iripo ndeyekuti muchiuya munomu munobva kumbako muchiti nhasi vanonondiona inini ndiri kuenda ndakanoti zvakati hausi kuzwa kuti dare richanotaura zvatichataura nokubvunza zvatichaubva mashoko auya nawo ndeyekupiwa wona information yese ngwa pamusoro ichangamiri nai mwanangu noudiki hwaunahwo uyu musikana unodanana here nababa mukuru vako ava vachiwanda vapedyo nevavo unodanana kune murume fu yaibva mambo tari kutora vaviri ava Mukoma nemunun'una autora Mukoma nemunun'una ingatatati pane nyaya mbiri pane nyaya mbiri dzachabhadhara akanaka fana awe zauya zvega auya zvega pamusoro ivamo tiri vanhu varume tisinonyenga umwana uyu anoratidza kuti ari kubetseka kutaura nyaya yake ine chokwadi zvekunyenga mukadzi uyu wozi pamuperera nyaya yako mukwese uko kungakunetseka mwana pawakoto mazita mufoni uto wakaro nenhamba dzako wabvunzwa unopedza nyaya kana baba wakaro nevari zvikanzindivava iwo waizvatsvaga sei kuzita rako mufoni mavo wakara uchitaura nawo nezvei iwo pamukadzi wavo todzoka zvakare pari kubuda huvo hwokuti iwo wakatenga wakutotipira ava mameseji kuti vabvume mameseji wayo kuti aite mbunge mameseji ndani ndauri saka uyo ane mhosva zvikwazvo ari kuramba zvake wezi baba akaro vanzi naamai avo vapi vakange vasunga akavashedza ndiwo vane mameseji avaisei tongopedza zvaipire zvaimakonga pamusoro chidharo kutozviwedzera imwe zvakare semataurira iwe Mukomana amakaro ndivati makaro ndiratidzozo kwamakaro namba kwakaro namakaro babu wakaro vakatsimudza ndoda kunditsimudzire wamakaro nditsimudzire amakaro kawaona Mukomana ita zvokurumidza tsumudza amakaro kana uri amaikaro usimuke kana usiri amaikaro haufana usumuka ukasumuka usiri amaikaro muno nditsimudzire amakaro kawaona ndaidza kuti amakaro usumuka kukwakatarisa mabhenji asi ari kuti anoizwe uyu ndamani ndamani iwe nomwana kuzvanga kusumuka kuzonga wanda kusunga kuti amakaro iwe taura mushewe usagumba tokuti tukansadari munomu usatambe namambo muno iwe wanzo uchatori nemhosva yekupupura zvinhu zvausingazivi iwe uchatoma nemhosva yekupupura zvinhu zvausingazivi
waibvuma kupfurirwa nechikomba kuti hatitaure zvakati zvakati. Paradza musho wamukoma. Paradza musho wamukoma. Nenamba dzavari pedyo nevavo. Nenamba dzevavo. Teerera mwanangu. Tabvunza mubvunzo wekuti nhamba dzakati ndedzani? Uyo murume ari kwauri uyo akati ndedzangu. Tobva tachiteera mameseji aainyora nezvaaitaura. Hatina kumbotora nhamba dzemurume ari kuno mukuru. Nhamba dzewaunayo ndo dzatateerera. Ndo dzekutaura mutauro wese wanzwika nedare rino rese mwanangu. Dai wanga wauri mumwe iyoyo warega zvako kuinda wagara zvako zvakanaka upedze nyaya. Handiti vese vari tu vane varume vari kutorwa here nemunhu wani. Saka ndo zvavatongori vanojaira chitsotsi ichocho. Saka vese majaira mutamurume varume wokugovana vari kusheya. Hazviitwe izvozvo pamagariro evanhu vatema. Ada kupuhwa mutongo wese vagure. Pamusoro changabvi ndine mubvunzo wekuti imi mamai munodanana here nemurume ari pedyo nemo? Munodanana naye? Saka zvingazotadzisa murume uyu kudanana nemukoma wenyu chii? Imi muchidanana naye, imimi muchiti muno murume, chingazomutadzisa uyu kuti adanane naamai avo chingave chii chikonzero? Hamuzoziva? Hapana chinokutadzisai. Regai chiregai henyu ndofunga dare rinenge raona zvakakwana. Regai mambo achiti pajudgment tirambe kupfuurira nebasa. Makar mendani. Esther. Natari. You are anxious. The Mukoma is a Mukoma. Muriwa ni makanya sana pasi karangana donya so gati na chinguru chichubike chakana. Mauma chikunzi chen chamakati chindusho uriwe. Aningawe ya kuchinuti ndoko. Aningawe ya kuchinuti ndoko. Ndinosa kukumbira dare rino kubudikidza nevatongi kuti kana mutongo uchinge waakupiwa unofanira kuremera imimi vaviri kupfuura murume uyu. Handisi kuti apiwe mutongo murume wechikomba chenyu anopiwa mutongo, asi ndiri kuti imi muri vaviri munofanira kupiwa mutongo unokuremerai kuitira kuti mubva madimukazva chose mutsika iyo iye muri vaviri. Kana mambo wakati uyu awanika ledmo awanika aine gosha yekuti abvumire munhu iye achabvisa mupembiri imi munobvisa inaini zvifanira akabvisa chikonzero inhau yokuti iwe mukoma uyo kuda hambenozitetereri kumashure uko rakamhengere nezimwe yairori ndoupfami maada kuita upfambi hunotumbuka mukati menyika ino. Saka upfambi ihwo chida kuti mambo vazotibatsira kuudimura naita zvino. Ndaida kuzowedzerawo kuti iye murume wake iyeyu ati ane murume tangachifungidzira kuti kuburikidza nedare rino atobatirwa chimwe chikomba auye zvakare akwire apowo muripo wake tavana pfambi nekuti zvese zvaburikidza nekuti mauya muchiti munoziva sitere kuya kuzotonga imuri mauya kuzotongwa maona matongwa zvayakakwira zvayo magraduate anotongwa muno mushamwari. Saka ndomufunga kwedu isusu murume wako anofanirwa kuziva kuti kunokuwa vabatirwa chikomba nedare namambo makope, mambo vanotonga amakope. Saka aiwa zvauya zvega dzaanyore kunhonga dziri muswanda.
Unandare riri kufamba chaizvo. Mapika chekutanga kuchitanga asi maonekwa muri kuvaka manyepo. Manyepo ayadiwe pasi pekudenga. Vetariro unotaura chokwadi ichokwadi chawataura munun'una wako uyu munun'una wako zvataura chokwadi. Chiona vakati peka vese havana kutaura chokwadi asi vazobatwa nehotsva. Uyu ari kutotaura izvozvi kuti anodanana neuyu iwe unonzani Great Mumjuti. Saka une mhosva yekudanana neuyu anxious ane murume wake. Akambokutaurira? Good. Saka imhosva common kwanyanya. Zvinhu. Saka pamusana paizvozvo uri munhu anogona kuparadza imba yeuyu futi. Because apa uyu akupura nemuromo wake kuti ndakazviita ende hasi kunyara pamberi pevanhu. Uyu akunyara pamberi pevanhu kuti abvume nyaya yake asi ari kuiziva kuti ichokwadi. Sekupika kwamaita ndinoti iwe wakaroorwawo here? Atezera wako ari mumunhu? Atezera vari kupi? Ngavauye timde vabvuzobvuzo mochete. Asi kuti akadhakwa anga akagara apa kuti atedzera vanhu ndio vari kutukirira. Alright. Okay, ngachinyarara hake muendese ikuri. Aiwa achazoona kana akumba. Kana uri mubereki ndio unofanira kuratidza tsika neunhu kuvana vako vadzidzise hunhu. Nokuti apa zviri kutotipa kuti uyu ari kutuka uyu ndio atezera vako, ndio baba vevana vari vaviri. Havana hunhu. Vatotiratidza kuti musha wavo wakaora una mutemo. Mumusha umu mune mbodza yemurawo. Saka wakabisa chii wako pakuroora? Imari mbonano kutagire kuno sungira nekira nokumbira kuroora. Wakataurirwa kuti aniwe anokosha mari uyu? Wakataurirwa kuti zvii zvinodiwa pakuroorwa kwake, paumhandara wake, pachimiro chake semwana ari kurodzwa? Aiwa, wakataurirwa kuti pari kudiwa mari tangobhiya zvimwe zvangobhiya kwanga kuri kuroora here kana kuti vangari mapoto? Kuroora. Dombo rako riri kupi? Dombo wangu asara kumba. Dombo rasara kumba.
Saka zvino mukadzi wako uyu imhombwe. Zvairi mhombwe uri kumuda here akadaro? Iwewe musikana uyu murume wako uri kumuda here? Saka chitaura pamberi pevanhu kuti iwe munongedze uyu. Sumuka unongedze uyu uende pamberi pake. Usapfugame enda unongedza uyu. Uyu mutarise. Antivanozivana here, atinomuziva. Mutarise. Mutaurire kuti iwe zita rakanonzani? Taura kuti grade more. Ndine murume ndakaroorwa. Nongedza kutaura namambo. Usaputse imba yangu. Siyana nini? Chienda unogara. Iwe sumuka. Usayeshemwa kana uchitaura namambo. Uya utarise uyu. Uyu mutarise. Mushedze grade more. Idzirisa kama. Andichakuda. Ndine murume. Wangu ari kundifurira. Taura zvokutaura namambo, uri kuseka, unobhadhara kaipa. Mutaurire. Atidimula beshemwa bana. Iwe taura zvokutaura namambo. Ngatinyarare vari mashini. Iwewe taura kuti vari mashini ngatinyarare. Ndazvinzwa. Munongedze? Iwe ndazvinzwa zvawataura. Ndirambe ukandiona. Ndirambe ukana kundisviba ukandiona. Chigara. Ugara kutaure mani. Murume wako iwe ani zvari kuziva here kuti waidanana neuyu? Ari kuzviziva here? Saka akakuregeredza. Akakutenda kunoura. Zvakangopfuura. Aikupa bonde? Ndati aikupa bonde here? Ko uyo. Alright, fine. Unodhimoni here ndodaira mambo yoyo. Iwewe chiterera mwanangu. Imhosva yamakapara vanangu. Saka apa vanhu vanoputsa imba dzevanhu vari. Iwewe grade more. Unobisa mombe. Mbiri kuputsa imba yemunhu. Kuputsa imba then iwe tariro unopisa mombe. Rimwe chete nembudzi 3. Iwe anxious
Esther, unobisa mombe nembudzi 3. Iwe Chikomba kuparadza chikoro chekudzidzisa kuenda uchipaza imba dzevamwe vezera rako. Uchabisa mombe 3 dzichaenda kune uyu mumwe wako wawatorera mukadzi. Imwe chete ichaenda kuna mambo. Then iwewe kuita kwakaipa upombwe kudzidzisa unobisa mombe nembudzi 3 dzinoenda kudare. Iwewe anxious uchabisa mombe imwe chete nembudzi 3 dzinoenda kudare. Pana iwewe anxious waratidza kushinga kunyepa wabva mukupika kuti uchataura chokwadi nekunyepera murume akakuroora uchita gumbo mumba gumbo kunyepa ikoko
kunokonzeresa mapanga vanokubayana anenge akonzera ndiyo. Saka kudambura kunyepa, unoripa mombe imwe chete nembudzi 3 kudai, then iwe unotora mombe dzako. Chisumuka Solo changamini. Vunza kana zvine musoro. Nyanda ndinobvunza kuti pamati mombe 3 dzinobviswa rini dzinotambidzwana. Mombe 3 dzinoenda kumuridzi wawapazira imba uyu. Wawapazira imba uyu. Sanda ndine chikumbiro choti tichimbotsvaka kunyorerano pasi. Kana usina kuita sekudaro munozotidaidza udapa. Unozouya pamashure iye zvino apa uno 21 days. Autevere nechikonzi. Asi 21 days dzikakwana chikonzi chako kutevera. Kukana iri mari mombe muchaja mari. It's 350. Saka unoziva ubvunza zvimwe zvakawanda tapedza nini. Kwewe musikana une chekutaura? Ndoda kungotaura hangu kana sisi wangu. Taura hangu. Kuti tangu wangu arikuda kubhadhara. Arikuda kubhadhara. Ivo vakambobvisawo here. Terera unzu mwanangu. Terera unzu. Mubvunzo wako wakanaka. Wazvinzi? Mubvunzo wako wakanaka. Mai vanjana. Mai vanobhidhaira mudare munoka. Iwe. Amai vasiraitawa. Nai mapurisa mungozvone zvabvira kudhara zvinhu zvamai vari kutotitonga munoma. Varegere vari vachienderera. Aiwa, vatobvira kudhara vamusikatozvioni. Vambobuda vakaomberapo, vakapfuura apa. Gogodera. Nyaya inonyadzisa pamberi pevana vaya vari kupa kutaura kudai so vasingakotame uswa hwavo. Order. Nawi taitaura vana imimi amuna tsika. Punishment yandiri kukupai imo mumusha imomo ndichataura nakandeya kuti vana vako havana hunu. Tsika iyoyo handisi kuida kuno. Uyu akaenda akasarudzira kuti ndashingirira kuenda kunobisa zvakabisa ari munzira yemurawo wekuroora. Zvimwe zvinozotevera. Saka apa imimi mandiratidzawo imba iyi. Nababa wenyu ari kupopota ari panzapo kuti mune mhepo dzoda kugadziriswa mumusha umu. Amai ndivava. Amai ndivava. Vari kungobhidhaira vabvira kudhara vachingobhidhaira. Ndatete. Zviri kusiyana. Saka zvatongwa nedare ndizvozvo. Mombe idzodzo nembudzi idzodzo enda munotaura natete venyu nana baba venyu vakubetserei kuripa. Kana vasina kukudzidzisa mutemo. Yapera judgment mozotaura kunze kana mune zvimwe zvichemo. Uri chiimo nyaya here? Tiri baba vemukomana nedzimai. Kutorerwa mukadzi. Musi wata pamusoro yechakana. Taurai nhau yenyu. Wandakumbira varoora kuti tinoburitsa mukomana wekumapurisa. Vatezvara vake vamukurunga ivavo vakati ndinoda kubatirwa huku yemombe nekuti ndibvumire vana vangu kuenda kutarweni kumapurisa. Ndokuchitorwa hanzvadzi vavo ivava vachangobuda zvanzi
nemunotaura nemuzukuru wenyu ndobva vaenda ndokuchidzoka zvikanzi inini ndoda kubatirwawo huku yembudzi 2 ndakasunga mombe nembudzi 2 idzodzo ndikanovapa ndopa ndakazopiwa muroora wangu tichienda mudarwe handizive kuti ungabatwa here nokuti ndakatovati pamombe yandabvisa iyi madii achiitsewo kune zvimwe zvinyorwa kungave masungulo kana kuti kuroora idzi mbudzi dzakati muroora wangu nemuroora kana kuti kukanganisana kwavakaita kana zvavakapirimishana uchitora hake dziri 2 muroora kwemombe ndinobata huku imi musina kutukwa nekuwasha kana namukuru maibatirei ndidzo ndonyaya yacho chakana ya iye ukombo yatatonga yevana yevaroora vako ndizo varoora vako ka ndiyo yandatonga muno mudare nokupedza imwe yamakutaura inokwanisa kutaurwa iri yega mazinzi nauye pasamon ndiyo yandatonga sumukai chisumukai chisumukai vamwe vapinde